Hello guys, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's Bombshell Television. Apo patinopakurana zvakasiyana siyana my latest updates nezvimwewo zvayo zvakasiyana siyana bedroom talk nebusiness talk. Watch out for my videos atakaisa pachannel it's Bombshell Television. Bombshell bombshell show yebomba ndo yatiri kutaura nezvayo iro rinova zita rangu. Saka if it is your first time to be here, don't forget to subscribe to my channel. It's Bombshell Television. Over like futi over comment opanyaya ndauya nayo kuti unzwa kuti iri sei ende mapepa ndauya nawo nde ari panapa. Musikana wandoda kutaura naye nezvake nde uyo andaisa pakona apo ndiye musikana wandoda kutaura nezvake. Post yandatanga kuona nde iyo iri apo iyo hanzi ndimukoma Knox vanga vachichema kuti handakuda hangu kuita se kuzviuraya nekuti zvandasangana nazvo zvakaoma. Vari kuti ivo muconversation yavo ine machatsi ayo ari apa yandiri kukanda apa, vari kuti ivo vakapiwa chirwere nemusikana wavaita se vavaidanana naye. Ivo vari kunzi vangapinda murudo, but musikana anga achitaura zvake kuti inini handite se handipinde handisi mumarelationships, ndiri kutongorokechesa zvangu ndobva ndaenda. Saka ndo nyaya yavasangana nayo iyo inova inosiririsa inokatyamadza zvekare. Guys, mukore uno kuchiri kupindwa yeke kumunhu usingazivi here. Saka ndingoti kumafellow youths nevamwewo vakuru vabvezera ndongoti guys, let's protect ourselves panyaya yekuti munhu unenge usingamuzivi and get tested first before musati maita zvakawanda. Ii zvitori nani kutozonzi ndakaita hangu munyama nekuti rakazoputika, kwete kuti wakatopinda several times uchipinda uri unprotected. Advice yandongopa kuma youths, pindai muri protected. Saka musikana wacho nde uyo ari kubuda nani ana mukoma Knox avo vari apa vari kunzi iye akavaita se akavatambidza chirwere. Ndofunga vanokwanisa kuverenga mungozviverengerawo nyaya yacho iyo iri apo iri kubuda apo iyo mungoverengawo faster ichese tisapedzere vamwe vanenge vasinawo data. Asi don't forget to subscribe to my channel. It's Bombshell Television. Patinokupai zvakasiyana siyana tichikupakurirai zvakasiyana siyana. Thanks for watching. My name is Bombshell. You're welcome to my channel. Don't forget to subscribe. Also comment unzwe kuti iri sei waionawo sei nyaya iyi, and what's your decision, what's your suggestion, what's your comment on this story. Wongoita se wongotizivisawo pasasapo tongogara taziva. Gatitaure tidiscuss about this issue because mukoma Knox is a big artist, Zimbabwean artist, and aitongotifadzawo tese tichikura. Saka it's so sad kunzwa kuti vari kuda kuzviuraya because vawana chirwere. Vamwe mumacomments kwandanga ndichifamba kwandawana nyaya yacho vanga vachingoti don't worry stereke because chitori most dangerous ishuga. Iyi ndo itori most dangerous pane AIDS, because unokwanisa kungonwa hako mapirits and haunzwi kuti munhu akazongodonha akafira ipapo neAIDS hazvikwanisi kunge zvichiitika. Saka vamwe vanga vachimusimbisawo zvake, but hatizivi kuti macomments iwayo achasvikawo here kwaari. Saka tongoti thanks for watching. It's so sad. My youths ngatichengetedze upenyu hwedu, kunyanya isusu my youths guys, kunyanya kana tatakwa pepe taita sese zvemafaro tinowanzofarisa. Thanks for watching.